Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Seguro makadi. Alhamdulillah mkoba robindo siba jaisu. Ndikuona ni pauro panenge para kuita pachishoshomera. Kwa kutosunungurwa. Oh. Haiwa zvanga sina kumira mushi. Asi ndinovimba kuti Allah subhanahu wa ta'ala pane mushongo mwatakashandisa tinobika neuchi. Kune munhu ane asima, kune munhu ane gararwa. Mushonga iwo uri kuita uchibvisa gararwa rese. Saka alhamdulillah aba vari zvinhu zvo haiwa takuto ndikutoti ndikutopora. Okay. Anditi. Aya tinotenda atisei matare mazuva ano sekuru. Mkomarobe matare tichida kuchara pichara. Asi zvazvinoita ndezvokuti musi mwaka haufanire kufanana nguva ino yemunhu wese. Kana murimi kana chii anenge akaomerwa because nguva yekuti pamwe pachari kudyara mbeu. Nesuwo matare vazukuru vari kurwara. Asi vazukuru vacho vanofanira kuti papfuma vakaomerwa. Saka haina anengati imhosva yavo. So vazukuru uyai neurwere tikurapei. Toziva kuti mari dziri kunetsa pashoma nepashoma apa tichifamba tichitaurirana. Saka ndozvazviri mukomarobe matare vanhu vari kuuya. Asi ndaita challenge futi. Vazukuru vangu vari kunetsa mukomarobati. Ndikutaura ndichiti vazukuru vangu vari kunetsa vati sekuru fomai before November na December mudzoke South Africa. Saka kureva kuti kana kwazoita muzukuru akarongeka pakati paDecember pakati especially November ka October achitanga November kwete. Vazukuru kuti sekuru imbouyai mutangire Durban. Okay. Moti Cape Town. Mupesane Joburg. Makukwira ndege yenyu ora tamu. Saka mukati 50 days. Saka ndikuti vazukuru kana varonga group reku Durban, varonga group reku Joburg, varonga group reku Cape Town. Andirambi kudzokera. Asi chandozoenje kuti kune mukomana wangu anonzi Paddington. Ndakafamba zvakanaka alhamdulillah. Pese pandaifamba andina dambudziko ndakafara because mota yake akaishandisa tateguru. Saka ndongoti Allah subhanahu wa ta'ala kuti ngaite zvinofamba. And the two ndinokomekeza ndichiti vazukuru Mwari vanoti panoda inonzi swadaka. Neniwo semuslim ndiri kushuvira kuti danda wanawo vana 30 vemadisables vanotambura zviri zvirema zvinova magwaro akanaka. Kanawo kune mumwe muzukuru anosvika semuno muZimbabwe anotibatsira kuti tichengete nherera dzatinogona kukwanisa kusapota. Ngatiti ini ndikushuvira mukomarobe kutangira pa30 nditsvage vana vanotambura, vana vakaremara, vana vari kushayiwa kudzidzo kuenda kuchikoro. Nokuti ndozvinokurudzirwa nemutungamiriri wenyika kuti ngatichengete vana vari kutambura. Saka inini shuviro yangu mukomarobe ndiri kuti kune iye anoona kuti ndinapo pangu pashoma achapola vatanga kuvaka foundation yekuchengeta zvirema. Saka ndiri kuda zvirema kune ane zvirema more than 30. Handisati ndakuchengeta ndichiri kuda kutanga kuona namba. Because government inoti ukawana namba uya nayo kwatiri. Toona kuti kuchengeta zviri pamutemo here. Because vamwe tinoti toda chengeta nherera tichida kukidnapa kana kuti kuuraya. Saka alhamdulillah Allah subhanahu wa ta'ala ndati nditaure pachena kuti shuviro yangu ndiyo kuchengeta vanotambura zvirema. Kwete machembere kana kuti zvirema ndozvandiri kuda. Ndatenda. Andiriya. Aiwa, avari kuzvinzwa. Regai nimbokurukura nemuzukuru wenyanga achinditsvaga uyu siku nesikati. Kungodai mukoma ndafona ndazodai zvazodii. Mukoma makati zvinyi? Makadei mukoma. Tazosangana. Ndafara. Handitika. Aiwa tinotenda. Chamaindifonera siku nesikati. Ngatizvitaure. Munonzani mukoma? Ndinoitwa Christopher Kaparadza. Kumushande kupi mukoma Kaparadza? Kusimba maramba pfungwa. Uko. Kwachifani? Kwa Chief Chitsungu. Chief Chitsungu. Handitika. Alright. Dambudziko ranetsa mukoma mukati meupenyu chii? Dambudziko riri kunetsa nderekushandiswa. Ndakatanga 2022. Ndairota ndakarara neurandakadzi. Ndobva ndaudzawo baba wangu. Ndati baba ndozvandiri kusangana nazvo. Baba wakati ama wet dreams. Ndati
tona zvikuramba zvikuitika revenge kweti mawed dreams 2023 ndipo ndatanga kuti wauyo usiku wekuiga miri wese ndikutarisa nhengo yangu ndikuona yatsoka ita diki zvasiyana nezvangairi ndobva nangozvinyarara saka this year ndikaona zvinhu zvacho zvingoramba ichingoitika same tona ndingofamba maprofita ndichinobatsirwa chingonzi unenyora nhengo yako ikuitwa searea kuti wakada kushandisa waroya uneikudza kana wapedza foidzosera zvotopedzera zvimwe izvo zvototi kana mabasa chemo zvasangana neminyama yekushandiswa hazvizombofamba zvakanaka ndozvinhu zvikuitika mulife mavo. Saka kuna baba makazombodzokera here unotaura kuti baba zvinhu zviya zvikuramba zvichingoita sei? Ndikawaudza vanongonditiwo handamata asi ndafamba zvakawanda zvikuramba sandati again mbosvikawo kwasekuru. Handiti baba vari kupedza baba vakaenda kumusha pandingekaumba. Okay, kwamai amai vari kumusha. handiti hauna vakoma here? Ndinawo but kufamba hatinangobatana hatombodi kozi ini ndikamboendawo matare saka unonga unditi kutowashandisirawo mushonga. Vanotonditiwo ndakaromba saka ndangoti hadi ndichingofambawo ndege kuti ndizvangosvita. Hauna kurombe? Hatina. Pamunogona kwakaromba kavachita handizivi pamwe ndikaromba ndisingaziva saa ini mumwoyo mangu hachimuri ndakadaro. handiti right uchijekesa nyaya yako kuvakoma vari kuti wakaromba handiti iwo pawakanga waenda kumatare dambudziko rawainotsvaka kuti ubatsirwe ndirei? Ndirirotowo ndichibira kushandiswa nhengo yangu itowo zvakanaka ndiwanawo basa roti randoshanda kuti apa chaipo kozi ndongotendera kuti pano ndashanda ndamiswa pano ndashanda pamwe mari ndanyimwa saka ndangotsvaga kuti rarama yangu iyoyo itochi zvakanaka asi zviri kuramba. Saka ivo vakoma waivati handei ndinobatsirwa pavakazoona kuti waenda wegawo? Ndikadzoka ndikawaudza pandikazi ndaenda kumatare ndapiwa buti vati isusu hatiti zvisi toenda kuchechi ndati kuchechi one ndikamboenda tese zviri kuramba saka ndaedzawo nenzira kuti ndiedze kuti tese ndibatsirikewo akati kana kutondibatsira ndibatsira ndiwo chakati ona nditi ko kumatare kwenya ubatsirwe. Sekuru maigara muchingoti nevarume vari kushandiswa nevarume vari kushandiswa mazuva akawanda kwaivanzoya vamadzimai achiti nini ndiri kushandiswa nemunhu wandiri kurara naye ndichita bonde vandisingazivi. Nhasi tinavo mukoma vari kupupura mukati meupenyu hwavo kuti neniwo ndanzwa nekurara nemudzimai ndichishandiswa uye nhengo yangu yadzoka kuita kasiyanwa right. Mukoma Nobe handidi kukunyeperai gwenzi iroro nyangwe ringanzi ambuya kana kuti sekuru kana kuti tete ndo vakarombera nhengo yemwana ndinosunungura. Mukoma Nobe kana munhu akanzi ane 42 years munhu wechirume kana 58 years munhu wechirume ndiri kusunungura. Chekupedzisira kuvakadzi vese chiri kuenda period ndiri kuita kuti vabereke but chandokukurudzirai musandishore musatuke imwe mushonga wangu 7 days mukoma ari kutaura kuti nhengo yavo iri kunwiwa andizvirambe ndoti pamberi pavo pakamira kamwana akakomana kakamira kakapfeka bhachi ndatarisa nekukumbira mukoma Nobe ndichibvunzisisa kuti ko nditasi kuti kamwana kakomana chii imwana wake here kana kuti chii ndinoona kuti hazvisi kuenda neupenyu hwemunhu iri mhepo yakatorwa mukati medzinza rake ikaiswa ikagadzirwa mushonga. Chinhu chinonzi chikwambo mukoma Nobe rega ndikutaurire pamberi petv kana kuti pamberi pevanhu haasi munhu weukama hwenyu munhu anototorwa nedzinza renyu iroro kunomutora kusaidi uku ndo chinonzi chikwambo chotanga kuzomwa ropa remunhu wemumusha asi chinhu anouya ari mutorwa. Nhasi uno mutorwa iye yapanduka ndiye akushandisa mwana ari kushandiswa mukoma uyu mukoma Nobe zvinorwadza ari kuita zvese afunga kuita mari kune munhu akatanga nedare remwana uyu ane njere dzake but vakatora chipo chake vakachibata. Kuvanhu vechidzimai vari kutaura kuti uyu ndiye watinorara naye saka mufi uyu ndi munhu wechikadzi ngavamusunungure dzinza rake uyu tarore asi uyu ndiye apiwa mhepo yengozi mhepo yakaranda kuti kagare anako haacharori uyu apiwa mhepo iyoyo. Alhamdulillah. Ivo baba vake nevamwe vese ngavagare pasi varonge dare remwana uyu vakareka kurironga pasi ko ivo vakamborironga sei uyu mwana asingazivi achiri mudiki achiri kuma 4 years
vachimusairira mhepo ane mhepo yemukadzi Okay. alhamdulillah mukoma Robe apo handisi kukunzwe ngai vedzinza rake kana vachindinzwa iyi bhora iri mukoma Robe havaibudirire iyi bhora iyi havaibudirire munhu kana akati go back to sender mukoma Robe kana akauya akafa hazvina basa matwisisa mukoma Robe munhu akarova go back to center kana kungave kwakanengo kana kwatasvo kana kwani nganga dzese inini handisunungure because vanhu vari kushora nganga matwisisa saka nhasi uno inini ndikasunungura munhu akarova go back to center kana kuti nditasvo kana ndikanengo inini ndikasunungura munhu uye achatsoka vamwe vanhu vaive vanoenda chishora tasvo kuti hazvozva zvari kuita but tasvo adopfitisa muroya saka tikuti tese ngatingorova go back to center kuti vanhu vaite se hadzidzi saka mwana ari kushandiswa zvinhu chikumushandisa achisi chevatorwa ndechemhuri make baba vake ngauya pupure iyi uyu mufana baba vake ngauya pupure nyaya iyi kana asina pupura nyaya iyi ngavachenjere kuti vanogona kufurama nayo ndopatamirepa hatichanyengerera munhu kana wakato bosi baba kana vakuda vakubereka vakusvika kuti wane ndebvu wobva wakusungira chiraramo wokubatira chiraramo nehama dzake tichengete imbwa mudanga mehuku ndimehuku hamuchengeterwa imbwa ukaona ndatora imbwa nehuku ndasakanisa chipuka chinouraya ndaisatemiki muchikafu ndozvaitika pane mwana saka mwana ari kurarama nevanhu vasingamude vakamutarisa so To Zim News Bit TV. kunze kwacho ndokwakupisa ati nyamavhuvhu ndakambodzwa mumwe mudhara akati nguva inokwana yakutoba zvinhu zvese zvinosunga saka ndangotarisa kuti aiwa upenyu hwedu hauna kumira zvakanaka saka aiwa mwaka kukuwafoja unova mwaya kawokumwaya nesi nekuti vanhu vatange kudyara saka isusuwo tinoziva kuti vazukuru vedu apo neapo ungu vari kurwara mukoma Robe ndabva kuHarare hospital munoziva kuti nyuchi pachipatara kuchaya kuti kuchii zvirwere zvirikubva kupi maaccident vanhu helicopter ichisvika nevanhu kubva kwairi kubva ndinonzwa tsitsitsire ndiri kutobva kuHarare hospital nemurwere wandasangana naye muchamuona achisvika futi aiwa tinotenda sekuru ndiri kuona muzukuru apinda nemwana uyu dare rakamira sei ini ndikutoona mukoma Robe kuti semunhu akusvika muzukuru uyu akasvika nezuro achiti sekuru mwana wangu asikunzwa zvakanaka ndikatarisira ndikati aiwa mwana kana achirwara isu tisi chipatara ndikataura nemakondisheni mamwe acho akati inini sekuru zvinhu zviri kundinetsa ndikati no chipatara chacho tinongobvuma zvese zvese saka iwewe uya umire pamberi pamukoma Robe uchitaurawo nedambudziko remwana kuti isu tigone kukuyambutsawo shuri yangu mukoma Robe vazhinji vanombogara vachindibvunza kuti sekuru urwere unenge uchifamba sei ini ndinenge ichida kubatsira vanhu kuti vapone shuri yangu ndeyekuti mwana wemunhu ngaararame saka alhamdulillah iye sekuya kwake auya nemwana wake nemwoyo muswene wese pabhaibheri vanoti mweya muswene isu tokumbira Allah subhanahu wa ta'ala nemajinzi avo kuti ningirozi kana tikakumbira chapola vatinzwe mukoma Robe tiri kusvika panguva yekutadza kudya neurwere since morning mukoma Robe ibhodhoro remvura ndikadhirinkiso matiri kufamba mese kusangana neurwere hatina patiri kusvika pacho pakaoma saka ndinongotenda kuti Mwari ngavawedzere masimba aiwa tinotenda sekuru vahanzvadzi makadi tiri pesu ndiri kutaurawo nani ende mabva kupi Wheatfield dambudziko remwana rakamira sei mwana rongorwara tatiraya kuzvipatara taenda asazvisi kuchinja zvakatanga rini ane 3 months zvakatanga sei angotangopisa mwiri vamwe vachiti mboendei pamwe wakaita flu mara mwana hachatonyatsogona kumira kana kugara achingochema mara tazotsvagawo sekuru pasocial media pavatisvikai ndokusvika vatakaita handiti ndoziva kuti sekuru havasiriwo makatanga kutsvaka kwamakamboendawo zvainzi angotaura zvakawanda mumwe wakati ari kureva nambuya wake vachimbompowo zvinhu zvavaimupasi hapana chakachinja
kuchipatara vanoti chipatara akaitwa masikani kunge 4 years asi hapana chaimbobatwa. okay ana makore mangani ane 6 saka kudya anodya hazvinoita chii chinonyatsoitika paurwere hwacho mati ega agoni tete wokupaka uchibata shayo chimuforo kuti akwanise kudya paakatanga ipapo asi pamwe pacho kukura kwake aitodya aitova munhu ari right. Alright. Pane mwana apa mwana ndewenyu anditi baba varipi baba takasiyana anditi alright ita hapana tatingonzwa pamwe vanenge vati mhanya imi inini ndiri kubasa hamene sekuru muzukuru ari kunzi haasi kudyawo isusu mukoma Robi kazhinji kana vana vasingadyi hatidi kuti tozomupa mushonga kunze kazhinji toda kuti isusu takagara vauya naye mwana titurai kuti zvedu zvinoita here kana kuti zvedu mwana anofizuka semwana ari kufizuka kopa mwana uda kuremara kopa mwana uda kustiroka kopa mwana uda kubata nokuti munoziva kuti kudhara ndakanzwa pane chirwere chaitaurwa kuti meta makumbo achizezuru saka mwana kana akadai mukaona mwana achikura ozori kana kuti gojodo handiti so vanhu anoenda kuhospital inavo sokuti kumahospitala mishonga mishoma asi isusu tiri kukurudzira kuti Allah subhanahu wa ta'ala atinzwirewo tsitsi nenyasha mofu uya mutipe 5 liters chenyu chemvura chiri apa ichi mutipe mvura isusu tinoda kuti mwana titange tichiita ngatipote tichinzwa nokuti mwana anga akafizuka mukangomutora kamera wobuda akatongofizuka vatikoleiwa sekuru vatotadza here nekutomurapa kuti tichimuona kuti mwana ari kurapika kana kuti sezvo amai chati zvanzi ari kumwa mimvura isusu mishonga tinawo mukoma Robi unonzi mutandangozo unonzi musunga waroi lokuti tikapa mwana mutandangozo kana musunga waroi ndo pamunoona kuti even kupenga kana kuita chirwere chipi chinobanganuka nguva iyoyo alhamdulillah kana chiri chirwere chemhepo dzakaipa mhepo dzakaita sei tinenge chiti mwana iye agezeswe musoro mai vachitoape nguva mwana abanganuke alhamdulillah Allah subhanahu wa ta'ala vanobva tipa rudo rwakanaka nemakomborero nokuti onai achaona akasimba apo akasiiwa pamwe akasiiwa kuremara kwemwana kana tokurwara kwemwana saka isusu zvese izvo tinenge chingotarisa saka munoita mofu kuti mwanaye ngamwe mvura idzodzidzi tione kuti patiri kumupa chipatala anotesta jekiseni mukaenda mune patients ati ngabayiwe saka isusu kubaya kwedu mushonga saka tolai mukombe mofu musamwise nendiro kai tolai mukombe ndonomwisa murwere tichifamba tichiona kuti moisa tubute mbichane momo mumushonga imomo ndoti ndio mishonga yedu saka isusu mukoma Robi hatisi kuda kutesta tikutestire kumba kwavo ngatitangire muno mwana akatanga kusvinura mwana akatanga kufamba toziva kuti kamwana aka kanga kauya kachirwara asi kakubanganuka handiti vanhu tadzimati mwana ane nguva yakareba zvakaita sei ane 3 months akadai asi kumuka nomuka mbichana apa ndofunga pamwe karara mbichana ope asi kanomuka kanongodai kanongofizuka ndakakaona nezuro mofu batira nei mwana anogona kufa yamwe usamwa mvura yacho mwaya mvura maziso mofu asati amidza naye mute kumaziso chaiko ya yamidza poza shama ya alhamdulillah chimuredza zita rake tona mai vacho twins Anisha zvisinei Allah subhanahu wa ta'ala toziva kuti mwana
ndozva munoona mukomarobe tinovapa mishonga toramba tichimurapa mwanawo mukaona zvinhu zvakadai mukomarobe zvinhu zvakaoma so isusu kunoku tinenge chiti urwere inyasha nengoni dzaAllah subhanahu wa ta'ala but inini sachapora ndinobheja anoita zvakanaka ndinobheja anoita zvakanaka Allah subhanahu wa ta'ala kana achitokwanisa kumbonwa mvura yacho iyoyo pachata 2 hours mudumbu make ndosaka vanhu achindibvunza sekuru indava munogara makabatwa neflu inini handigare ndakabatwa neflu asi ndaudzwe kuwakira kubvisa urwere pavanhu ava saka vazhinji anobvunza sekuru flu yenyu haipere sei handingapedze chirwere nokuti ndiri munhu anokamura zvirwere onai mwana diki so izvo zvinoenda kunzwa kuro kwese kuri kubata muviri wese wakuti afanira kujungwa nemajekiseni alhamdulillah saka paanosvika kuti mwana ndimupodze ndinenge ndabatikana neurwere subhanallah alhamdulillah andimukuona vachi anenge kakuona ikakupuruzira mazino mazambe amai vake anditi kureva kuti kakunzwa zvinotanga kuita zvakanaka bichana anisha ya saka ndizvo zvazvinoita mukomarobe ya saka ndinotenda kuti Allah subhanahu wa ta'ala pashoma munhu apore ne1 day saka maanisha kana vakarambwa kana vakasiyiwa nemurume Allah subhanahu wa ta'ala achatungamirira mwana achaita zvakanaka tinotenda Allah subhanahu wa ta'ala saka tichavapa mishonga moramba muchishandisa imwe makapiwa ramba muchijisa mwana ramba muchingezesa mwana anopora moramba muchidzoka kuireview ndizvozvo chaizvo. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV.